Shalom, people of God. A wonderful morning to you all. We are excited to present to you my testimony. It's time for my testimony. It's time for your testimony. It's time for our testimony. It's the time that we talk about what God has been doing amongst us. And indeed, on such a wonderful day where it's the anniversary of our parents, we should just say happy anniversary to our mother and our father. People of God, let's just say happy anniversary to our mother and father. 1, 2, 3. Happy anniversary. Did you like that one? Well, it was kind of, we can do better because this is an exemplary marriage worth celebrating. Yes. Let's go once again. Happy anniversary, Mama and Baba. Thank you, that's better. So today we have something that is amazing. We know every time God keeps on doing marvelous things in our life, but today we have something that is amazing where someone was lost in the deep of darkness, but the hand of the Lord came and located this person. Yes, man of God, we've got a very, very awesome testimony. It's one of its kind. Somebody's life was lost for many years. I think 21 years 21 to be years, precise. Doctor. Yes. But the life was restored right in this place. Yes. Media team, if you are ready, you can play us the clip so that we learn of what happened to this gentleman. Thank you. My name is Abigail Nyikadzino, Francis Nyikadzino. He's my brother. Akatanga kurwara 2003, achishanda kwa TM. So aiti ndikunzwa ma voices munzeve mangu. So I'm afraid to die. So zvakaitika ndezvekuti kubasa kwaishanda kwa Harare kwa TM. Kumba vakafonerwa. Vakanzi uyamune zvekuti mukomana I think ane problem yekurwara nepfungwa because zvaakuita akurongedza zvinhu achibvisa pane matishu aisa pane rice pane Colgate I think ya mental illness imbo yekuzomutora. Zvichokwadi aishanda kwa TM kuHarare ndiye mwana eitiriritira tiri kumusha. Takangonzwa tafonerwa kuti mwana arwara. Tikati arwara anzwa chii akanzi ari kusanganisa zvinhu maTM. Saka manager ataura kuti yamutore nasisi wake vaigara nawo. Saka ndiri kumutumira ikoko ari kuuya ndikati ngaauye. Akabva auya. Shwa Francis aigara naye nasisi wangu muHarare ndobva aunzwa kumusha kuGuruve. Aunzwa kumusha panombotora 1 week. Takatanga kunotisa kuti uku kunenge kwatova kurwara. Francis akatanga kufamba mustreet achitonge munhu ari kuparidzira vanhu achimisa vanhu achiimba achivaparidzira. Takatanga kutoona kuti kunenge kwatova kutorwara. From then zvakatanga kuita worse zvokuti Francis akarwara zvokuti anga kuita zvokusungirirwa. Kumba munongoziva kumusha imba yakanoborwa so tambo ichiiswa panze akasungwa nokuti anga violence zvokurova zvokuti munharaunda vanhu vanga vakutya saka tanga takumusungirira chikafu tichita zvokumudyisa akatozosvika paakatombotsva because taimuvharira mukicheni momo akasungirirwa akatsva nekendwa akatodza kuzvinzwa kuti ndiri kutsva nekuda kwekurwara takazozviona makuseni munhu ane chironda moto unepisa asi mwana wangu akatsva hembe yese ndiri panze kutsva hembe yese kubata bhandi renyorume iri rese kubata chese chichake kutsva akanyarara so ariziya akagara bhandi riri rakuda kudimbuka apa pakatsvapa ndopakazoti ngoti ndikati chii ndikanosongosa ndikati mwana wangu atsva semubereki tikati hatingaregerere mwana ngatifambei takabva takafamba kufamba kwatikaita tikanzwa kuti ndezvomusha tikati aiwa zvinowanika mumwe nemumwe anobva kwake ngatingofambirai kuti munhu aite zvakanaka takafamba shuwa kumaprofiti kun'anga tikasvika pauchenjisa zvipfuwo mambe mbudzi huku zvese tichiriitira kuti mwana wedu aite zvapera. So vabereki vangu vakafamba naye vachizama kutsvaga rubatsiro vakaenda kwakasiyana siyana but zvairamba zvichitoita worse. Kusvikira 2009 ndobva ndagara naye Francis. Tichigara naye takangofesa mamwe machallenges okuti waiti ukangotaura naye chinhu chinenge chamunetsa akabva anwa mapiritsi akawanda ndokubva azobva kuno kwamutare vadzokera kumusha kuna mama. Adzokera kumusha Francis anga asinganyatsogarika naye nenyaya yekurwara kusvika pakuti akabva apisa futi dzimba akapisa dzimba 2018
apisa dzimba 2018 ndokubva aendeswa futi kubhindura kuchawagona akabudiswa 2021 ari ikoko. Abuda Francis aisanyatsogarika naye nenyaya yekurwara, akaita zvinhu zvakawanda, violence zvaingosangana nazvo nekuda kwekurwara. Saka vanga vakuti isusu hatichakwanisa kumutora kana kujeri ripi, imimi fambai naye kurwara kwaari kuita. So tanga takungogara naye zvokuti anga kungoita violence, akamborova mama, omborova sister yangu, otomboponera kuparira nyatwa, achidaro mashops aigona kutombovharwa nekuda kwekurwara, vanhu vachimutya. Even pachikoro paigara nasisi vangu, chikoro zvemamedhium anga akutya kana kunodzidzisa nekuda kwekuti kana kurwara kwake kwaigona kumukonzeresa kuda kunetsana nechinaye vanhu. Ndo pandakabva ndaarenja ndikafonera sisi vangu vanga vari kumusha vaigara naFrancis. Ndakati ndanichikumbirawo sisi ndichatumira mari, ndoda kuti Francis auye, ndoda kuenda naye kuna Prophet. Nekuda kwekuonawo matestimony andaionawo pamwe ndakatangopinda UFI, zvakandisimudzirawo kuti hanzvadzi yangu inopona nyangwe ane makore akawanda achirwara. Ndakatumira mari sisi vangu. The day randakatumira mari ndichiti mangwana akwire auye, Francis haana kuuya nemunhu. Sisi vangu vakatoti dei watumira mari yevanhu 2 kuitira kuti awane munhu kufamba naye. Ndakati handina mari, but mwari waProfeti vachafamba naye. Francis akapinda mubhazi zvechokwadi, ndikapiwa nhamba dzadhiraivha anga akwira. Francis ndikamutora paMarket Square, ndikakumbira vamwe bamunini mupurisa because ndaiziva kuti Francis munhu anga ari violence nekuda kwekurwara. Tikaenda kwatakaenda kunonzi kuGlenara, inge iri Saturday tichida kuti Sunday tiende naye kuchechi. Taenda kuGlenara, Francis nekurwara takatadza kurara, takarara mu1 room, akarara nemupurisa pambedha ndiri pasi. Achingo ndipei chakati, takadisturbeka kusvikira takazongobatwa nehope, I think kuma 1 AM Francis ndokubva atiza. Francis atiza, takamuka makuseni nabamunini kuma 5. Ndikati abamunini zvamakarara mega ko Francis aripi? Zvikanzi apa mwari kupfuta fodya panze. Takamutsvaga Francis kuGlenara kwaasingazive kwatisingazive, tikamushaya. Ndikati abamunini onai time dzakutofamba dza 10 o'clock, ini ndabva kwaMutare ndoenda futi sina kuenda kuservice. Francis wacho apa atiza, ini ndakuenda kuchechi. Bamunini akati it's okay. Bamunini akati handisi kuenda kuchechi mupurisa, ini ndobva ndatokwira kombi ndakuya kuchechi. Ndiri murodhi kuya kuchechi, Francis nokurwara ikoko aiziva nhamba dzangu dzefoni. Francis ndakafonerwa nemunhu wanga ndisingazive, ndobva atonditi ndimi munonzi Abigail here? Ndine munhu anonzi Francis kunonzi kuCode Comfort. From Glenara to Code Comfort pakareba, akafamba netsoka nokurwara achitiza kuti tiende kuchechi. Ndakangomisa kombi ndobva ndaburuka, ndobva ndatanga kudzokera ndokufonera bamunini. Ndikati bamunini, Francis akunzi awanikwa ari kuCode Comfort right now. Bamunini havana kuramba, ndobva tanotora Francis ndobva tamisa mumota. Apa time dzaifamba service iri kufamba, mazuva iyoyo service yaikasika kupera zvokuti mapasi 1 service inenge yapera. Ndofunga takati kuma 12 o'clock tiri murodhi kuenda, mota ndobva yafa, tiri murodhi kuenda kuchechi. Takati nai Mwari, tinosvika sei apa munhu ari kurwara? Apa ndanga ndatomuudza kuti kuya kwawaita kuno kuHarare ukanamatirwa nekutenda kwandaiva nako kuti akangotsika chete paBasilica, Francis asi kudzokera kuGuruve, ndichauya naye kuno kwaMutare. Ndikati zvino service ikapera Francis asina kunamatirwa, ndichaenda naye sei kwaMutare achirwara? Murwariro uyu apo kutauni kwakazopwanya zvinhu zvevanhu, ndinozoita sei? Mota yakabva yafa. Bamunini vakati ngatikumbire pekuisiya bhozi service iri kutofamba. Ndobva takwira kombi, takasvika pachechi ndofunga kuma 1 o'clock. Takashamisika, takasvika Prophet vachiri kuparidza. Takati tichisvika pachechi taudza security vatapuwa pekugara. Takangoti tichingogara pasi pasina kana 5 minutes, Prophet wakabva watotanga kubva kuota kwanga waiparidza, ndokubva vatanga kuuya kuzominista kuhealing bank kwanga kuine vanhu. Francis haana kubatwa pamusoro naProfeti. Profeti wakangostrecha maoko avo vachidarika pane varwere nepana Francis, ndokubva vatobuda. So ini ndasara ndakati hai, Profeti havana kumubata pamusoro, Profeti havana kutaura naye, ndinoita sei? Francis wacho ndiye akatouya kwandiri after service akati, my sister, handei kumba zvatoita. Ndakatoshamisika kuti kwari kuzona kupi. Tapedza service ndopakanditi, my sister come here. Ndati chii mukoma? Zvikanzi panga ndanichibuda panze apa ndine light randirova. Ndakati light, and 2024 it was a year of the armor of light. So akarohwa nelight, akatanzi ndakarohwa nelight, ndakatanga kuona zuva. Ndatoshamisika sisi kuti panapa pane mota dzakawanda kudai. So isusu that problem tanga singatomboizivawo kuti Francis anga asiri kutomboona. Taitoona zvitoro normal, but arota kuti ndaona light. So panze apa pakazara mota sisi, ndatoonawo zuva. Zuva chinova chishamiso chakatishamisa. Ndobva takwira bhazi tadzoka kwaMutare. Kubva pa30 June pakarohwa nelight apa, mwedzi wese watakagara kusvika pa3 July, Francis anga achinja. Francis anga akusataura nemunhu. Francis akutaura zviri normal, akusaimba, akusataura ega, akusaita violence, akungodya nekugeza
ubva arara. My name is Francis and Abigail. I'm now 41 years old. When Prophet was laying hands in the church above the people who were in the church, I saw a sight which came through my eyes. Then when I walked out, I would be able to manage to see nature and even vehicles and even people differently from the way which I was seeing like dizziness. So I would like to thank the God of Prophet Emmanuel Makandiwa. I have now recovered. Tanga kuenda kwa Prophet Makandiwa. Aiwa, arikungogara zvakanaka kumusha ikoko kwaari, anogara zvakanaka kuno kwaauya. Aiwa, arikutogara zvakanaka nesu. Saka tati regai timbotaura kuti chokwadi simba raMwari rinoti paunenge waneta ndo parinotangira, ende zvechokwadi minamato yakatibatsira Mwari tinovatenda, naProfeti Makandiwa tinovatenda vese naamai tinovatenda nokutungamirira kwakaita mwana wangu kuti aite zvakanaka zvaari izvi. Toda kutenda Prophet Emmanuel Makandiwa nekudzosa pfungwa dzemukomana panzvimbo. Munhu wekuti kana nefuture yake chaipa pasisina, even wanhu aimuona kana even hama dzake semataurira zvangoitwa, wanga kusambokwanisa kuti wachauya nefuture nemukomana anonzi Francis. Bandoda kutenda nenguva ino because iye zvino izvi atori panapa patitori panapa. Ndokwanisa kutomudaidza izvi kuti communication yataitoita naye izvi yatova communication yekuti tinotofara naye. Kugara naye zve1 week ndobva ndamudzosera kumusha. Ndamudzosera kumusha andinozobvira ndaona naFrancis tanta kungotaura tese pafoni kubva muna August 2024 kusvikira this year August 2025 nengotaura naye pafoni. So vanogara navo kumusha vanga kundifonera akati imi vanhu kunongo vari kubvunza kuti Francis makaenda naye kupi. Francis achinja, akutaurika naye zvakanaka, asi kunetsana nevanhu, asi kurovana nevanhu hapana kana zvaari kuita. Francis is change kana pakutaura, achaimba, achadini. Ndichitaura naye pafoni aitondibvunza kuchechi kuri sei, ndoda kuenda, aitondinetsa ndiendesei futi kuchechi, ndoda kuenda futi kuchechi achindinetsa. Ndichoti kana ndaona mari ndichakutumira touya futi kuchechi. So pakaitwa futi relentless ya 2025 ndopandakamutumira mari. Francis ndokubva auya zvakare achinja. Francis Mwari waProfeti Makandiwa anoshamisa. Francis akarwara kwe21 years kubva ane 18 years kusvika izvozvo ane 41 years. Akatambisirwa nguva yakareba naSatani achirwara, but Mwari waProfeti Emmanuel Makandiwa vakamubata neruoko rune simba. Zvechokwadi worship larigunda vakaimba vakati Mwari hamuna nhoroondo yekukundikana, hatisati tazviona ende hasati saka tongotenda Mwari waProfeti Emmanuel Makandiwa nesimba riri pavari. Hatisati tambozviona zvinoitwa naProfeti. Even guruve yese vanoziva Francis vari kushamisika kuti Francis akaitwa sei, Francis akazobatsirwa nani, zvakafamba sei, nekuti munhu wavaiziva airwara. Kurwara zvekubvisa hembe, zvekufamba asina kupfeka, kurwara kwekuti aidya kana zvinhu zvine tsvina, kurwara kwekuti taiti tikamutengera hembe isu vanasisi vacho aipisa osarudza kana kupfeka masaga. Totumirwa mavideos kunzoona hanzvadzi yenyu kufamba asina kupfeka, takatumira hembe but aipisa hembe dzacho dzese, otanga kufamba asina kupfeka, opfekedzwa masaga. Takasangana nedambudziko rakura, but Mwari waProfeti Emmanuel Makandiwa vanoshamisa. Taanewo peace mumhuri. Taingoti makozi edu ekufonera ndekungoti Francis aita zvakati, Francis arovani, akatomborova sisi vakaponera kuParirenyatwa hospital, akamborova mama. Taingogara tisina peace mumhuri. Patoda kutenda Mwari waProfeti Emmanuel Makandiwa zvoti kunzwa mukufara nezvinoitwa naProfeti Makandiwa nekuda kwehanzvadzi yangu. Wow. What an amazing turnaround for 21 years, 21 man of God. years, yes. 2003, he became mentally disturbed, and so many things happened. 2024, June 2024, he got his deliverance right here in this place. 21 years of being wasted by the devil, but got his restoration
in this place. You know, it reminds me of the story of the man with a legion of demons. Jesus just came in across the shore, walked to him, and he was okay. Just the same way that it happened in this place, that our Father just moved, never touched the man. Because in our minds we believe that we have to be touched. But when the presence and the power of God is in the place, things happen. The man would cry, would beat himself up, but after an encounter with Jesus, his life totally changed. As we were discussing, Doctor, you said he was now sitting. When people saw him, they were in awe because they saw he was in his rightful mind. Yes. And he was clothed, something that he was not able to do. And indeed, God did it for this gentleman, the same way that it happened to the man of the Legion of Demons. It's marvelous, man of God. You know, this testimony happened in June last year. And we previously wanted to share it earlier on. But we just said, let's wait. Let's wait, let's wait, let's wait. Today it's 13 months since his deliverance. And nothing untoward has happened. He has been sober, has been doing very, very well. And he's here for us to see him. Maybe we could bring him forward together with his Yeah, sister. sure. Abigail Nyikadzino and Francis, can you please come forward so that people can see you? What God is doing in this place. Francis, I'm very jealous of you. Wakachena shamwari. Thank you so much. Oh, I'm wow. happy. What do you want to say, Francis? I'm happy because when Prophet Emmanuel Makandiwa stretched the hands on me, God delivered me from my mental illness after 21 years. So I'd like to thank God. May God give Prophet Emmanuel Makandiwa more strength to deliverance of many people also who can come with their grievances. I thank God. Oh, wow. Doc, did you hear the quality of the English which was coming out Yeah. of this man? You know, he said it that I don't want to speak in Shona. Allow me to give my thanks in English. He said, I lost 21 years. Allow me to just appreciate those 21 lost years in English so that the whole world can hear me. All right, my sister Abigail, just a few words. I know you've said many things in the video. Just a few words. ndoda kutenda mwari waProphet Emmanuel Makandiwa I want to thank the God of Prophet Emmanuel Makandiwa and Ruth Makandiwa. and Mom Ruth Emmanuel Makandiwa. Ndiri kunzwa kufara zvisingaiti kuda kwehanzvadzi yangu. I'm feeling overjoyed because of my brother. Munana munoshamisa wakaitwa naProphet Emmanuel It's an Makandiwa. amazing miracle that the prophet performed. Kuguruve and Penalonga vari kushamisika kuti chii chakaitika pana Francis nyika dzino. The people of Grove and Penalonga are amazed at what happened to Francis. Just to hold you on there, you know, our media team had to go to these places. I'm sure you saw the people that were being interviewed. They went to Mutare, they went to a number of, just to get the story and to bring the pieces together. You can go ahead, my sister. Vanhu vari kuona maphotos aFrancis nyika dzino. People that are seeing his photos Vari kutobvunza kuti haasi mutwini wake here, haasiriye Francis watinoziva. are asking, is this not his twin brother? Because this is not the Francis that we know. Ndikati ndiye Francis wamunoziva, mwari waProphet Emmanuel Makandiwa vakamubata neruoko rune But simba. I'm telling them, this is the same Francis that you know, the God of Prophet Emmanuel Makandiwa has laid his hand on him. Saka tinoda kutenda mwari waProphet Emmanuel Makandiwa and Ruth Makandiwa So I want to thank the God of our parents
nokudzoreredzawo peace nerugarewo mukati memhuri yekwedu kwanyika dzino. for restoring peace and harmony into our Nyikadzino family. Nokutendai Prophet namama I thank you, Prophet. I thank you, Mom, nekuda kwenyasha dzenyu dzinoshamisa dzamakaita pana Francis nyika dzino, for the amazing grace that you extended towards Francis nekupena Nyikadzino, longa nekutirangarira kwamakaita. and also for remembering us, the inhabitants of Penalonga. We'd like to take this opportunity, people of God, to say thank you to our father and mother. This has been our segment of my testimony, your testimony, and our testimony. Thank you so much, people of God.